tichiri papo toenda panhau yekuti marisitsi echikoro. Uyu mwanasikana uyu hanzi mwana uyu anogona zvisingaiti. Nhasi waita number 1. Waita number 1. Munivese hewe ripoti ripi tipetoni handida kuona ini yokwe zvachinogona zvechimwe nei kwe wewe waita namba nanzi iwo waigona iwe asi wakazembotanga kurovha uchikoro. Saka nhasi waigodzitora dziri panhambani waukumba ngani dzanga dzakawandisa nambo tovhara chaiko wazovhara sei zvewe Brian hanzi matauriro akaita madam cheuki vakanditi mwana uyu akawana vanhu vanomusapota kwose asiri mubhimu uyu mwana uyu uyauonewe uyauoni iri ripoti raakatanga iripoti rekutanga ririko kumba atenge iri gore 2021 grade 1 2021 term 3 alright term 3 number 1 number 1 out of 38 yes apangana 138 over 50 marks muzviona toenda apa grade 2 term 1 number 2 out of 30 wakakundwana napo na faith gandidzana kuyi wakazoregera chikukunda wakawarovha kai wairoverei toenda apa grade 2 term 2 1 out of 42 angari mamaxi 140 over 155 jesu newe zvaunogona iwe ndine dhola ndaikupa dhola zvenhaiwe apa hana uniform mwazviona hana ndo maendera anoita kuita chikoro dai viti vanhu vanogona indava so zvichizodai muupenyu nhaiwe kuti ushaikwa tasewo mwana anogona gaisi kana pana vanhu da kumusapota mwana kuti achikwadi ndokumbiro mumusapote mwana ari intelligent. Ndakaudzwa namadam Cheuki vakati mwana uyu anogona zvisingaiti inhau yekuti zvayo hapatorina kana kuti support kana sponsorship yaanowana. Vakatofara pakati takauya tikamubvunza because watatapuwa ndeuyu Brian chinzi Brian unogona dambudziko riri kuitwa nderekuti uri kuti achirovha ndo zvandakawa aimbosita manhamba asati angatanga urovha anga asingagona kuzosvika pane uyu asi zvaiva nani asi uyu uri pamberi uraiti saka zvisineiwo ndaudzwa namadam vacho ndideputy head vaitondiudza ndaudzwa navo vakatoti uyu unoenda mberi ngavaringe vacho hatisi kushora Brian vasazoita sekuti tiri kutsanangu kutsaura vanhu handizvo ndingota zvakataura namadam saka neripoti marionawo Brian hatitotorega kubudisa redu saka ndizvozvo guys saka ndizvozvo kana tiri kusapota tongosapota vese hatisi kuti Brian hatimubatsiriwo kana varipo vanokwanisawo kubatsira mwana we she's very bright moona kuti ari number 1 out of 42 students une uchogona zvokutodero apa tasaimona ake ari kutoda tindirirawo ndo uniform yake yaanayo yekuchikoro iyoyi haana uniform kuchikoro kwavo asi anongogona zvakadero still tichiri ipapo takazoenda kuchikoro marisisangu ari kupa takazoenda kuchikoro kwavo ndaenda kuchikoro kuya ndo pandakati fees yauyu maarias akakamira sei nemaarias aBrian ndo patazoti ava madha vakakwanisa kubhadhara kusvika last term handiti ndo pamakati 1500 uyu Brian 1500 saka zvoreva kuti this term school fees yauyu Bridget uyu yaisina kudi kubvisiwa ningirikini Brian uyu yaisina kubvisiwa saka tikatozobhadhara total yose takazongobhadhara iri 13,000 ndo yatakabhadhara yeschool fees yavo saka havasina zvikwereti moshwere kuti icho is very good unozodei unofanira kutambirirawo zveudeo ndozviita munhu uri number 1 ine mere saka iwe chimbondiudza secret yako ndei unoverengerepiwe uwo uchinda kugomomese muya unomuka nguva unopona ticha wona muti oenda unoverenga wapuwa paholiday wapuwa uye tione ndinanotora mabhuku avo
Sawa vamwani. Isusu badai vamatofu isu. Kunakirwa nei? Ukusipa kwenezha uyu ise unoenda ECD gore noya. Gore noya. Wamukira akozvo mapasa makomani. Unovapasa unobaikana gore rino. Saka bhuti munoti kudini nepasa kwaita chazvanzi. Ndikatowana mari wandoda kutenga chero kushuka. Kushuka? Unewagona ndokuti dzinonzi kuita bhuti shuka. Wapuhaya. Grade 2. Ugoramba uchigona. Saka unoverenga uri kumba. Chitaura nemuromo kuti uvhura. Ndavira. Unoita sei? Utiudze secret yako. Unoverenga sei kana uri kumba? Titozivawo. Nani? Ndiwo vanokudzidzisa. Uchidzidza uchitobata. Uchitofara. Kumombe unoenderewe. Uri, imi makazobvunza kuti hanzi kurimirwa koota mari. Ndinazobvunza. Hamusati moda kurimirwa. Alright. 13,000. Vakanyora sei kwa ticha? Rekutanga iro riseke. Iri. Apa ndipo ndakabvisa mahafu. Paya. Ndakati uyu hafu uyu hafu. Ngo. Saka idzi ndo 13,000 ndatikabvisa. Mungozochengetawo mari sisa kuti ini ndisandisingawisi kuti si vana vakaita seva vasingapindiwo mubhimu macho murehwamo. So I think ndo zvimwe zvinhu izvozvo zvokuti pamwe zvochiri kundiconfusa. Wagona uyu akambopinda uyu. Akabudiswa? Akabudiswa. Nikuda kwei? Zvanzi mubereki kana akasauya kumusangano. Nekuti musangano wacho wakazoitwa indisipo kumba. Saka ndio zvaanobudisirwa here? Ndizvo zvandakanzwa. Wakabudisiwa nani ko? Ndisi hangu makomiti acho. Ungabudisirwa kunzi mubereki awo munobva kure vazvitarisire kuti munobva kure musasi vedu vana vanobva kure kuseri kwamakoma mberi uko singaiti zvimwe zvidai vachiconsidhawo ungabudisirwa mubhimu kuti bosi dai angari mubhimu dai tisingatombofunga zvezchool fees meaning kuti mwana akamenga apinda mubhimu kwakubudisiwa kwakutoisa mumwe munhu ndozvazvoreva handizivi sei zvichidero asi imi mowasi minde musangano next time kuti bodi handizivi kuti achawana here vanokwanisa kuzomubvisira next term handizivi ende handizivi kuti uchawana here achamutengera uniform next term pabva ndingareva nemi handiziviwo asi unogona uyuwo uyuyu madam choko vakati uyu unogona asi udambidzwa rekuti wanga achimboita chirofa washiwa brain ndezvandakaudzwa washiwa usarofa upasi washiwa ineme kuno kufunda umwana chisekerera. Alright. Saka pata kuda kutara zvinhu chimbotendai na advance school fees. Tendai school fees yakapata. Ndinoda kutenda pachirongwa chino pavana vakabatsirwa pa school fees. Ndanga ndakatogumirwa ndisina kana pakutangira. Saka ndoda kuzvikudza nokuzvitenda kuti makaita henyu basa makandibhadharira vana chikoro. Iwe chitaura uchitendawo. Ndipe mabhuku kuti uchire. Makaita basa uchira. Makaita basa makandibhadharira school fees. Nekubatsira makandibhadharira. Uchira. Ehe. Chita. Makaita basa makandibhadharira school fees. Zvapera. Mabakwe mugomo muviri watakatengera my brain story zvinoza kumba kwazara chikafu sadzara zvokauya naro zvakapuwa mashemarenzi kuna zviri mumabhokisi nemumapapa bheki unozodei chingotenda tinzwi Ndoda kutenda kune mashamarenzi makagona kubatsirawo mai vangu nevanin'ina vangu chero neniwo futi ndichiti rambai makadaro nemoyo wenyu ndatenda. Chitenda baba munini vakakutsvaka vakakuwana. Ndogotenda futi baba munini ndi baba vangu vachisiri baba munini ndo vasara vari baba. Ndogotenda futi vakanditsvaga.
ndikotenda futi kana vachikazonditorawo zveshuwa pabasa ndigona kushanda ndigona kuchengetawo mai kuita tenda andinozoshondondisengeza vanhu vachirivashuwa asamurevi nhema azveshuwawo ndizvozvo kuti promisi unogona kuzopromiswa munhu oramba achiri kuno achidzinga makudo achiti svo makudo izvo basa akangomirira basa wakwanisa kwani hopefully baba munini muchapawo mwana mubasa zvokwadi ndokuti ungochiita usuda kudzokera makorokoza izvozvi wakuwamirira kusvika september utombofanira kubatsira mai kurima wakauya nemari here kurima magandiwa kwati ukudhiga mari yakaperera mubhazi kuenda chimoyo ndikuita wouko oraiti chitendai chikafu kuzvikudza nekuzvitenda kuti rambai mune mwoyo wenyu wakanaka kudaro. Brian uyataura chinzi taura ndozoti zvekuna baba munini vangu imi baba munini Kaspa takaparadzana kudhara vana ava ndakambokupai kwe3 years mukagara navo ndikazoona kuti zvakangoomazve regai nditevere vana ndokutora vana saka nanhasi ndingori navo kutaura kwamakaita kwese kuya muchiti muri kuda kutora vana kuti vashandewo munenge mavabatsira nekuti havana pekutangira uye havana vanovasumudza. Amen. Taura dzinzwewe chitenda chikafu Dotendawo nekubatsira kwavata vashangana uya apa patiri after paitika incident yayo vana makazombosiya vatisiya vana ndizvo vana ndakazomboinda navo ndichiti vana vajaire kose kuno kune kumusha then ndobva mazogomberwa mbamazombodzosera vana hazvina kuita kugomberwa ndakatofunga funga yekuti zvoita sekuti ndinovatorera vana saka regai ndipote ndimbovadzosera vachimbovaonawo saka ndakazongoona kuti mukufunga kwangu ndakaona sekuti ndoremerwazve kuti nditi vana voita sekuti vabereki vose havasisiri vapenyu chiregai ndipote ndichindovatorawo vachimbouyawo kwandiri saka kuzovatora kwandakaita ndakasvika vana pasina chimiro chakanaka paugaro wavanga vari ndosaka ndakavatora ndikambotora nguva yakareba kuti vamboyaruka so zvivakurawo munhu akuzvifambirawo plus iye wacho ndandiwataura kuti kwaifamba kwese kwanzi kumaprofita vaiti enda kuhama dzako ine mairi mune munhu unedzinza rake imi tese hatingapindiri dzinza dzevanhu kana iye achitiwo ndinoda kuenda kudzinza rangu zvese zvakangonaka ine mairi yeshamwani iwe kutofarawo kaiwe kuti baba ndazovaonawo handiti asi hazvireve kuti maiwo uchivavengazve unotongovafarira zvichinda zvakadera nditika nyange ukazonyengedwa waenda mberi hatizi kuti uchaendepi usazosiya mai inema handifungi kuti kuzogara kwawakaita namai inawo yekuti pamwe mai vairamba nemi uye kuti pamwe wainziwa haufani kuziva dzinza renyu ndosaka zvakaita 10 years kufungawo kwangu nekuona wazvigwaka tikazwa kuti Kaspa watiza futi nenyika watetasaona wakanga uri mukati muzasi megomba asi muzasi megomba wakangonyukurwa ukanzinda kuchipingi ine mai tisazowa kuti wakatiza mai ukazotanga kuti mai vakanditira utsinye ukazotanga kutaura nekuti apa une vanhu hama dzako kadzi kumucha ukuku kuda kutanga kuchinja futi moyo ine mai vasikova koma kachindo zvinoitika kunzi uchagoenda kunoita ikoko unozvinyange ukanzi dzoka wavake kuchipingi unongoinda kumusha kwako wausi ukwapayarira kaiwe inema uri kusitole asi uri kuchipingi hazvireve kuti nyange ukazosiya mai vako kuno wochivasiyawo pamwe uchatozovaka musha wako mukuru ukazotira kuti mai vako hatiziviwo inema ndizvozvo pane zvimwe zvanoda kutaura ndizvozvo saka ndizvozvo guys tataura ndoona sekuti vanhu ava pachezvavo tozvitenda zvari kungoita zvese zvinde mberi isusu donzo resu hatisi zvekuti tiwisa vanhu kana kuti kuvenganisa vanhu ndo zvandogara ndichitaura vanozviziva ndakambovaudzawo zvakare kudero saka chakubatai zvakare pachikamu chinotera bye bye.